Hasha dzangu dzabva dzapera now. Matsamwa, kutsamwa kune labour, Mukanya. Mukanya, kulie down, Mukanya, sorry. Ah, but onai. Imbodzora volume sha, ndikumbotaura naMukanya. Oh, here, masista. Thanks, baby girl. Ini ndaenjoya. Madiko, Mukanya? Matsamweiko? Ah, eish, vanhu vari kuita basa rekuramba vachingoti kwanzi, "Hei, inini ndikudanana nemunhu mukuru, inini ndikudanana nemunhu mukuru," tange kuti ndatanga nazvo kuZimbabwe. Aiwa Mukanya, izvozvozvo zvazvina basa izvozvo. Mukuona mazuva ano zvakuitika kuvanhu ndezvekuti iwe semunhu ka, chifokasa nezvakakosha. Zvakakosha ndezvekuti imi munoita sei, munodanana. Izvo kuzoti vanhu vari kuti chii, boys ka, havatombozive zvi, havatombozive zviri mukati memba yenyu, havatombozive kuti mukurarama sei. Saka unorwadziwa sei nemunhu wekuti yo ifani rako futi anotokufollowa? Imagine auya palive yako. I love you, Kuratidza kuti Nisha. anotokurespecta, bro, aiziva. Hakuna munhu akadaro kuti angambocontrola munhu. Zvakatokosha ndezvekuti imi mukutowirirana chete. Ha, chokwadi, boss, esha, taneta nadzo nyaya idzi yo. Ha, mufanira kunge mamusiri kutomboneta, mufanira kunge I love you, makutoseka. Nisha. Zvinhu zvakadai izvi, hai, izvi ndo zvinhu zvokuseka manje. Handizivi kuti munoshanda sei akumana. Munhu anosekwa, boys, next time Ne? anozoti anotaura, munondihaya, hire me, I will love for you. Fumaseko. Oya imaseko. But madii? Aiwa, bhulato safe here paZimside? Ha, paZimu patsvene, hamunoti ikoko kuri sei? Ha, paJoza bo, esha, tada tombobudirira because Mararira sei? Atomboita achiuya kughetto because esha, Chiiko Kungodai, chiri kunetsa? Chero mubhawa. Mukanya, handidi kuona mubhawa. muchinetsekana. Ha, chero mubhawa kungodai yemufana iwowo wazodai so, wazodai so, wazodai so, wazodai so. Nani ambonyengerwa munhu nakomana? Hombe idzi ndakatodzivhura ndega, ende ndindoziva the reason yandakadzivhurira. Ha, plus bro, chinja ndikatozoonawo futi ka, you know, vanhu vava vanenge vachitodaro ka, vatone masituations avo. Kana atori musikana wakada kutozotarisa, unotonzwa kutiwo pamwe atoriwo nehombe dzakewo dzaanenge achitovhura, because zvandoziva hangu, zvinoitwa nemwoyo ka, hauna anokwanisa kuucontrola, hauna. Ende tinosangana nevanhu vakasiyana siyana, hauna sha, hauna iwe kutone vanhu iwe tikutaura zvokuti chiiko? Tikutaura zvomunhu ari kutooneka kuti musikana. Tikutaura zvekuti munhu anenge atochembera kunzwa iwe mukomana achotaura kunzi ari kuma 18 19, vanhu vachitodanana. Vanhu vadiko mulife, bro. Pese patinofamba kune vanhu, and they are there to control us. But iwe uchikura unofanira kuziva kuti uda kukura uchicontrolwa here kana kuti uda kukura uchizogadzira zvinhu zvako. Izvozvo zvinototanga kubvira kuchikoro chaiko izi. Huh? Izvozvo zvinototangira kubva kuchikoro chaiko, kutoziva kuti inini life yangu ichazenge ichienda sei. Because bro ka, inini ndinoziva moyo zvaunoita, moyo sha, zvaunoita, ndokuudza kuti moyo hauiti. Anisha, pane basa. Ha, moyo hauiti sha, inini moyo hauiti. Zvonetsa. Moyo hautomboiti, because moyo paunenge uchida panhu pekuti ipo pacho pari kunzi nevanhu hapaiti, ndopaunenge uchitoda. Ende hauna Ndopaunenge option, hautorina option, because unofanira kutofara iwe. But Iwe wakakosha than anyone else, ndiwe wakakosha. Happiness yako ndo yakakosha, zvekuti ningazokuona una ningofara izvo yo. Hoyo hoyo, Black Ngazvigume. Diva, hoyo. Hapa chokwadi, hapa chokwadi, because eish, zvinonetsa, ha, zvinonetsa. Chero munhu uchibva musikana nemukomana chai chai vakaramba vachidanana, mukatovarova, musingazivi kuti mukutoda kutoti zvinhu zviwedzere. Because the more yamuri Eh, kundituka saka ndakutoramba ndichitoti saka bho. Vanhu havasi kutombotanzi chichi, vanhu ndevekutongoignore. The more yamukutoramba muchitoita mavideos, the more yavari kutoita get used to it. Vachatozopedzisira vatoma fani. Ndo vanhu vaive kutoti makatozonzi matenga imba kana chianokudza kuti ndakatanga kufollowa kudhara, vanhu vachiri kukuti zvakati, kuti iye achitaura manje kuti neniwo ndaitomboti zvakati. Kuti anino ndaitombotukawo. Ndaitombodhisa, hazvichataurika, waiziva? Hazvai zvakusataurika, zvezvakunzi ha makorokoto ezvazodai zvo. Ndo vanhu for us, bro, that's people. Aiwa, hoyo Poptain Yardboy in the building, hoyo. Ora. Yama. Wako umbrella. Ha, zvino zvinonetsa izvi. Ha, kutukwa hakutukwa, tajaira. Ha, tichamaindi pane madhezi ataitombodhipisa zvekuti ukaona kana mamwe mashoko obva wati, "Ei, ha, Mwari, ndoitawo sei nelife?" But haite, zvinototoseka tichitopfuura. Ah, upenyu hawo hungori nevanhu, and vanhu vanofunga zvakasiyana siyana according to marerero. Isusu chinotisvitsa panapa marerero. That's why tichibhilivha zvakasiyana siyana zvaukakura uchiudzwa, waiziva? Kunoku kujoza ndo zvinhu zvisitorina ana basa manje. Zvinhu zvinhu zvaunenge wakakura uchiudzwa, kana iwe wakanzwa, kana uchifila kuti utovhunduka panoitika sound ka, it's because of environment wakakura uri, wakatozviona zvinhu zvaitoitika. But otherwise takatopa mumwe munhu, kungopa mumwe munhu tomupira gotsi, toisa something chinovhundutsa ka, angona usatovhunduka because asi tomboziva kuti zvii zviri kuitika, asi tomboziva sound yacho inorevei. So vanhu vakatosiyana, mafungiro akatosiyana. Takatoda kubvunzana kuti papapa takapanana madhola totengei, unotonakirwa. Ndopaunotoona kuti no man, kupedza nguva kuda kuti hanzi munhu azoti chii. Ndivanati mayakadembo. Ya, mashatirwa ndati.